Mai uzai. Ndakunzwa kuti muri mumba umu inganda zvinzwa ikwani. Unzai kai ngouya ine mari yangu chipere izvo. Toramba chingonetsana nyaya wani. Uya nai. Saka muri kuti mukajikara jikara imbo kumusoro ndinoendesa kumbere mari yangu. Ndipe inga mari yangu, ndipe mari yangu. Unzai mari. Nice. Hey, hey. When I'm not sure if you're going to be a man.